President women opposition munyika yeZimbabwe vanosonya Chamisa. Ava vazotaura manje. Ava vazoya vakaexpressa my deep condolences avo kuna Vice President wekuMalawi. Ava vanyatsoratidza kuti akabatikana pane chitiko icho chakaitika kusvera kwane zuro. Sambina mashoko ataugwa nemutukamiri vanosonya Chamisa. Ava noti vo subscribe, like, utina on the bell icon. Amunoziva kuti nosonya Chamisa aiwa munhu aiwa ari ane heart munhu ane moyo. Nosonya Chamisa anoya pane hendo pake onyera achiti deeply saddened by the tragic events in Malawi, the said demise of Malawian Vice President Dr. S.K. Chilima and 8 others in a tragic plane crash. Our thoughts are with our fellow African brothers and sisters of Malawi and the Malawi government, especially the relatives and friends of our dear departed ones. Our thoughts and prayers continue to be with them all. May the Almighty provide comfort and strength as they endure this very trying period. One Africa, one people. Sada tona I want also Chamisa ane moyo werudo abaya pana pamvati. One Africa, one people. Tikumuchema, tikumbetsera vanhu vekuMalawi avari kuchema their vice president pamuchete nemukadzi wake nevamwe 8 vanganga vari the same plane. Pa plane crash yakaitika ava vanhu vachinje munoiziva plane yakangoshaikwa nobaya zvingoneko yakakrasha. Ava murezi mabuchimbo embotudza mafungiro enyu murikudi pamusoro pamashoko anozo Chamisa. Bina comment section medu, sanga subscribe, like, chinotina on the bell icon.